ini Friday chamunovu. So ta nguva dzapera pandakapuwa mari ndakapuwa iri 150 ndakatengera vana vangu chikafu. So ranga iri nguva yenzara saka ndakambva ndasara ndisina chinhu. So pamakauya kumba muchitora mapicture paipa ndatoti dai waro mari yanga yasumukawo ndawana kuti ndiwani tsvagiri vana food chikafu chekuti vadye. So yandapuwa iyoyi ndoda kutotsvaga zvangu tumbudzi kamwe chete imwe yosara yekupa vana inengirikiri chikafu nekuti ndine vana 6 vandiri kuchengeta. So he's saying the last time he got his money he got $150 and he bought some food for the kids. He's looking after 6 children and he's saying now with his money he's going to buy a coat and the rest will be going towards food for the children and the family.